Tinokuchingamidzai vadiwa vatariri, vadiwa vateereri muchirongwa chino chatinoita cheKwaedza podcast patinotaura nyaya dzakasiyana siyana dzinobata nyika, dzinobata misha nekwatigere. Zita rangu ini ndinoitwa Kingston Mapupu, ndiri mukuru watori wenhau tiri kudepartment reKwaedza kuZim Papers. Nhasi tine vaenzi vedu vatitsika kubva kuruboshwe kwangu. Mukoma, mungataura zita renyu nesangano ramuri kumirira? Ndinonzi Tatenda Spinu, ndakamira Roma Youth. Ini ndinonzi Sekuru Kanengo, ndiri traditional healers, ndiri nita zvechivanhu. Takangomirirawo munhu wese ndozita rangu. Ndiri kurudyi kwangu. Mukoma, taura zita renyu nesangano ramunomirira? Maita basa, zita ndoitwa Alan Mika, ndakamirira Zimbabwe Civil Liberties and Drug Network, ndiri social worker, tinoshanda nevanhu vanotora zvinodhaka. Sekutaura kwataita, nhasi tiri kubata musoro wenyaya inova nyaya yashungurudza dambudziko rashungurudza nyika yese yekutorwa kwezvinodhaka. Kutorwa kwezvinodhaka kuri kubata vechidiki, kuri kubata kunyange vanhu vakuru, kuri kubata vasikana, kuri kubata madzimai. Ndingatange nemi Mukoma Alan kuti dambudziko riri kumbonyatsotanga sei sezvo muri kuongorora vanhu vanouya kwamuri kana muchikurukura navo vari kuti zvinonyatsotanga sei? Chokutanga ndotanga nchara kuti dambudziko rekutora zvinodhaka idambudziko riri complex, rine zvinengamupini zvakawandisa zvinokonzera kuti vanhu vatore zvinodhaka. Kana kuri kune vechidiki, vanotaura ivo kuti isusu kutora kunoita zvinodhaka kunga kuri kwekuti hatina mabasa, hatina kwatiri kuenda. Uyezve vamwe vacho vanotaura kuti atinoti societal pressure, kuburikidza kufurirwa neshamwari. Uyezve vamwe vacho vanotaura zvinodhaka kuburikidza kwekuti vanogona vane hama dzavo kana madzisawira anenge achitengesa futi zvinodhaka. Ndo zvimwe zvinhu zviri kukonzeresa kuti vanhu vange vachitora zvinodhaka. Mukoma Alan, muri kushanda nevanhu vanotora zvinodhaka, muri kuzovabatsira sei padambudziko iroro rekutora kwavari kuita zvinodhaka? Isusu seorganization yeZimbabwe Civil Liberties and Drug Networks, kubatsira kwatinoita vanhu vanotora zvinodhaka tinovabatsira nenzira dzakasiyana siyana. Yekutanga ndotanga ndichitaura kuti tine atinoti educational awareness campaigns atinoita munzvimbo dzakasiyana siyana dzemuno muZimbabwe, kwatinoenda tichinodzidzisa vabereki, vagari vemucommunity kunge vachiziva maeffects ekutora zvinodhaka zvaanoita. Uyezve tinoshandidzana futi nevemachechi, patinopindawo mumachechi umu tichivadzidzisawo futi nenhau yekutora zvinodhaka, tichipindawo futi mumacompanies akasiyana siyana. Uyezve patinenge tichivasensitiza on the dangers, on the effects. Uyezve kuti nderipi nzira dzavanokwanisa kutora dzinokwanisa kuvabatsira kuti vakwanise kufaita iro donzva tikutaura rekutora zvinodhaka. Uyezve ini ndakamira social worker ndiri kuZimbabwe Civil Liberties and Drug Network, ndinoassessa, ndoscreenawo futi vanhu vanotora zvinodhaka. Then from the assessment report yatinenge tabuda nayo ndo yatinokwanisa kuona kuti uyu munhu uyu tomubatsira sei kuti ari kwanisa kupinda murehab here kana kuti anogona kunge ane yatinoti acute illness yekuti tinotora futi referral kuti aende kuna Salim Gabe kana kuannex kuti anoona futi vana mazvikokota vari ikoko, vangavawo psychiatrist kuti vange vachibatsirwa ikoko. Then uyezve isusu seorganization
we are there to advocate for policies ekuti akwanise kunge tichibatsira vanhu vanotora zvinodhaka, nekuti ivo vanhu vanotora zvinodhaka they are also part of the community, ihama dzedu, uyezve vane kodzero dzavo dzekuti tinofanira kunge tichidziremekedzawo, uyezve kuti tikwanise kunge tichivabatsirawo. Chiri musasa chinozvinzwira tiri kubva kutaura namukoma Alan. Zvinoregai tinzwe kuna mukoma Tatenda vanhu vaivo vanodyidzana nevechidiki vari mumusha wechitungwisa. Mukoma Tatenda, tipewo mashoko enyu nemabatiro amuri kuita takanangana nedambudziko rawira nyika rekutorwa kwezvinodhaka. Takatarisana nedambudziko rekutorwa kwezvinodhaka, especially ndakamirira mayouth mukomiti yandinobva yechitungwisa. Skeji chirwere ichi chakurisa, vatarisa tichikura nemazuva ano zvasiyana. Tinoona kutorwa kwemadrugs kuri kuyanyokura nekuburikidza nezvinhu zvavada kufanana nemasocial medias, zvavada kufanana nemapeer pressures. Vana vari kuchikoro vanosangana vakasiyana siyana. Nayo social media yatikuuya yakanaka hongu asi nekuipa kwayo, because vana vanoona zvinhu zvavanokopa kune dzimwe nyika, dzimwe nyika dziri cultural backgrounds, cultural aspects akasiyana needu isusu zvekuno kuAfrica. So you find vamwe vazhinji vanenge vakukopera upenyu huri mune dzimwe nyika, ndopa vakutora madrugs, like iwo madrugs atikuuya wakati iwo mutoriro, dombo iri naidzo mbanje idzi nemaecstasy pills zvawanda zviri kushandiswa nevana vechidiki, especially mucommunity watinobva kuchitungwisa. Ndinokumbira kuti hurumende nemastakeholders akaita seava pakakwanisa kuti batani poiswa masound policies anokwanisa kubatsira mayouth, because youth iyo ndo ramangwana renyika redu. Vakaparara zvanhasi zviri kuti nyika yedu mangwana yaita sei? Muri kusangana navo vanhu ava mukoma Tatenda zuva nezuva rakasikwa naMwari. Munoidentifya sei kuti musvike pavari vanhu ivava, nokuti vazhinji vacho natonzwa kuti vanenge vari violent? Ichokwadi. Vazhinji vacho vari violent, vazhinji vacho vanooneka. Munhu achifamba you can actually see munhu ari normal nemunhu drug user, munhu ava addicted nemadrugs anooneka. Vazhinji vacho vatinosangana navo mucommunity totira kuvabatsira. Tine maorganizations atinawo like imatoti New Dawn dzanandamira organization yanayo kuchitungwisa inobatsira mayouth, toita maprojects, maart crafts, just to keep them busy, kuti vasawanike vachikwanisa kuzodzokera kumaold habits avo avagara vachita vakasangana. Vamwe vakuti ngatimboende timbodai. So you find maprograms iwayo they are helping, but anenge achida rubatsiro kubva kumastakeholders kuti kwanise kubatana tikunde dambudziko. Tinotenda mukoma Tatenda sister ravo. Regai tiuye kuna sekuru nyanzvi yezvechivanhu, sekuru Kanengo. Sekuru Kanengo, onai nyika yanetsikana nekuda kwekutorwa kwezvinodhaka. Imi muri kubasa renyu rekubatsira vanhu muchivanhu. Nyaya iyi munoibata sei sekuru? Right. Chekutanga chandaudzisa ruzhinji rweZimbabwe nauri kuitika ndeyekuti makare edu tichikura kusvikira pari zvino takanga tine mutemo wataiteedza wechivanhu, asi iye zvino zvivanhu havachakwanisa kuteedza mutemo iwomo. Kwouya zvechimanje manje like vanhu vari kujoina satanist zvinokonzerwa nemadrugs, iro dombo, mbanje, bhulongo nemapiritsi ari kumwa nevana vedu vari kutambura. Chikonzero nemhaka nei kuti zvipere tingaite sei? Kupera kwazvino ngatigare nevana vedu tichivadzidzisa hunhu hunobatsira nyika yedu yeZimbabwe. Chinhu chekutanga, mwana mapfekero ake, mararamiro ake, mafambiro anoita mwana, unofanira kuziva kuti mwana wangu mapfekero akuita hazvisirizvo. Vakomana mazuva ano echidika vanofamba vakarembedza mapurukwa, vanofamba vakuita vanomona bvudzi musoro, vane zvakawanda zvinoitwa. Saka drug ratitambudza nokuda kwezvinhu izvozvi. Tingaite sei kuti zvipere? Vana vedu ngavadzidziswe zvakanaka, vaende kumachechi, vauye kuchivanhu. Kubasa kwangu vanouya kwasekuru Kanengo ndichivabasa, funga magara paTV pamwe unovaona vari kutambura navo nokuda kwemadrugs aya.
anetsa mukati menyika ino yeZimbabwe. Kazhinji vanhu vari kutarisa kuna naAmerica, vakusiya chivanhu chedu isusuka vakutora kuna naAmerica, waona ngezvinhu zvakanaka, but handizvo hazvina kunaka. Isu chinyakare chedu tanga tine midzimu yedu yaititeedzera munyika yedu ino yeZimbabwe, nyika yedu yaifamba zvakanaka. Nawo yemadhiragi yanetsa, Chitungwiza, Epworth, Mufakos, Highfields, Glenora, nzvimbo idzodzo dzashupa nemadrugs. Vana vedu vapera nekuda kwevanhu vari kutengesa madrugs. Ari kumbopinda sei muno munyika medu? Ngatichengetedzei nyika yedu. Zvinhu izvozvo vana vedu remangwana vanenge vakupenga. Izvezvi kana mwana ukada kutaura naye unongonzwa kuti ndiyo bo ndiyo, achakwanisa achaziva kuti ndibaba nekuti anenge akadhakwa panguva iyoyo. Saka veorganization yavo ngatifambei nechinhu ichi, tidzidzise vanhu, kunyange vanhu vakuru chaivo vana baba chaivo vari musha tori nemhuri dzavo, vanomwa mabhurongo, vanopota dombo, vanhu vari kuba midziyo, vari kupwanya zvinhu zvakawanda mudzimba dzedu. Tatambura nekuda kwezvinhu izvozvo. Sekuru Kanengo, mataura shoko rakanaka zvikuru. Tichitarisawo background yedu yechivanhu, akuno here mweya yatingati yakaipa inogona kurunzira kana kutumira vana kuti vange vachipinda mune zvinodhaka? Mweya wakaipa zvazvinoita, mweya wakaipa unopinda kana wauvhurira nzira. Kana usina kuvhura nzira, mweya wakaipa haupindi. Nawo iri kuitika ndekuti shamwari nemafambiro anoita ndozvikukonzesa kuti vanhu vapinde mukati mezvinhu izvozvo. Mweya wakaipa unozowana pokugara, zvakafanana nekuti iwewe ukaenda musango unosangana nenyoka, woti ndasangana nemiedzi, iwe waenda musango maimba dzinogara imomo. Saka mweya wakaipa kana uona kuti panopfekeka unobva watopinda pobva watogara, mweya madzinza unobva watosvika futi ubva watogara, wotanga kushandisa munhu zvekuti kana wakumushandisa munonzwa tsitsi. Mweya wakaipa haitadzi kupinda. Ndo mafambiro zvinoita zvinhu zvemadrugs. Saka paanozopedzisira paya apinda madrugs paya, mweya wakaipa unobva wapfekawo futi mweya wourombi unenge uri mukati memunhu. Bozokuona munhu achimwa madrugs, munhu mukuru atokura atowana baba achimwa bhurongo, mweya wourombi unenge watopinda. Saka Satani anowana pokupinda zvinhu zvese izvozvo zvirikukonzerwa naSatani. Madrugs anokonzera kuti munhu aite satanism, anokonzera kuti munhu aite urombi, anokonzera kuba, anokonzera kusateerera pamba, anokonzera kusabwira nefamily nevanhu vomunharaunda imomo. Zvinhu zvese unofanira kusangana nazvo panguva imwe chete, uri munhu mumwe chete. Saka Satani anobva akwanisa kuwana mukana wekuita sei, wokupinda ubva kushandisa, wakuita munhu asina kunyatsa kuita mishemishe. Tiri kunzwa mashoko kubva kuna Sekuru Kanengo. Tingati takatarisa kuhurumende yedu iri kushingaira zvikuru mukurwisa. Kune chikamu chiripo chedrug interministerial apo hurumende inenge ichirwisa kutorwa kwezvinodhaka. Kune misha yakasiyana-siyana, marehabilitation centers, kuri kuendeswa vechidiki kunova urongwa hwehurumende vachinogadziridzwa vari ikoko kuti vabude kutora mune zvinodhaka. Regai tidzokere kuna Mukoma Alan. Mukoma Alan, sangano renyu ndo riri kupinda mukati mevanhu richinosangana nevechidiki nevechikuru vanotora zvinodhaka. Muri kudyidzana zvakadii mimi nevabereki kuti munge muchienderera mberi nekurwisa dambudziko rapinda muvanhu? Maita basa. Kudyidzana kwatiri kuita nemacommunity zvinotangira pakuti community iyo pachayo inofanira ine ruzivo ripamusoro penyaya yekutora zvinodhaka. Nekuti kune vanotora zvinodhaka vari kusangana nestigma nediscrimination. Saka ipapo totanga tadzidzisa community kuti vareduce nyaya yestigma nediscrimination. Nekuti kazhinji kacho vanhu vakasava neruzivo rwemadrugs acho zvinonetsa kuti tinge tichibatsirana. Then uyezve kuvabereki tinovabatsirawo futi neyatinge chiti parental nurturing skills ekuti
kana uri mubereki une mwana ari kutora zvinodhaka, pane nzira dzaunokwanisa kutaura naye usingashandise yati kuti corporal punishment iriko mazuva ano inoshandiswa kuti mubereki kana vemunharaunda vanogona kunge vaona kuti uyu ari kutora zvinodhaka, asi zvatinokwanisa kuti timubatsire nazvo pamwe kumusungisa panguva iyoyo. Idonzvo ramatora pekutanga, asi uyezve isusu tinoda kushifta community kuti ibve pfungwa dzeyati kuti criminalization tiende kwati kuti support. Iyi support tinoiwana sei? Nekuti isusu semaorganise patinopinda imomo ndo patinge tichivadzidzisa, tavadzidzisa vokwanisa kuuya kwatiri isusu nehama dzavo dzinotora zvinodhaka tovabatsira. Uyezve mumakomiti atinopinda tine atakaisa tinoti ma-support groups. Aya ma-support groups aya tiri muno guta redu reHarare tine kuchitumbiza kuMbare, kuna naDziva Rasekwa, kuna naHighfields, kuna Mabvuku. Aya ma-support groups aya magroups atakagadzira anotungamirwa vaitora zvinodhaka asi vanenge vari foma. Saka pavanenge vari mumakomitiz yavo imomo vanosangana nevamwe vanotora zvinodhaka, nekuti pane zvinhu zvazvofanira kunge tichiziva kuti kune vaimbotora zvinodhaka vane language yavanoshandisa, asi vakaona mumwe wavo aimbenge achitora zvinodhaka anokwanisa kuacta as a motivational pillar kwavari, ende vakawanda vacho they've also reformed. Ndore rimwe dunhu ratikushandisa kuti tichidzane futi nemacommunities. Tichidzokera kuna Sekuru Kanengo tichibva kuna Mukomala. Sekuru Kanengo, tiri kuona vechidiki vakawanda vari kupedzisira vakuita sekunge vanorasika njere. Imi muriko kumatare kwenyu, kune kurasika njere kwechivanhu here kugoita kurasika njere kunokonzerwa nekutorwa kwezvinodhaka? Echokwadi kune kurasika njere kweurwere unokonzerwa nechivanhu, kune kurasika njere kunokonzerwa nemadrugs. Kunyanyanya tinoti dombo yavanonzi Buka Makafela yavanotora vakomana nevasikana. Chinozokonzera kuti munhu azorasika njere inyaya yekuti panoputa zvinhu zvavo zvezvi zvinovapa labor yekuti anopedza kana 3-4 days vasingarari. Saka hakuna munhu asingarari. Saka kugara kwanenge aita naro pfungwa dzepesa dzaita sedzakurasika akuta zvisingaiti. Iyo vanenge vachiita zvinotipa simba, zvinotipa kuti tiite basa racho hapanayo. Mumwe ndakambomubvunza so kuti awena abereki kubasa vachirwa achikanganisika nekugaro kwanza aitora masofa omachinja direction obuda panzi paanodzoka kubva asvika kuti amacheya anogara zvakanaka omachinja futi kusvika pungwe achingodaro. Saka dzinenge dzatodambuka mazvona. Saka izvozvo zviriko zvishuwa zvekuti kune kuhwara kwemweya wakaipa, kozoti kuhwara kwokuda kwaMwari, kurwara kwekuda kwemadzinza nokurwara kwemadrugs zviripo izvozvo. Saka vechidiki vatambura. Chimwe chinhu chandokurudzira ruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti ngatitei inonzi unit iripo, ndeyekuti makaona panotengeswa madrugs, vabereki vemunzvimbo imwomwe endai pamba ipapo sevabereki makaungana kuti zvinhu zvamuri kutengesesa hazvisi kusvina nekuti zviri kutikanganisa mhuri dzedu. Poitwa kana varambisisa monisa police report kuti apa ndo zviri kuitwa namai avo kandi nevabanenge, nekuti iye anenge achiti ndonzira dzekutsvaka nadzo mari, but handidzo nzira dzekutsvaka nadzo mari dzekutikanganisira vana vedu vatambura, vana baba vatambura, vana vesikana vatambura nokuda kwevanhu ivava. Saka ndo chichemo changu chandotaura muzhinji reZimbabwe. Aiwa, tinotenda Sekuru Kanengo vachitipa mashoko edu akakosha kudai munyaya
yanetsa nyika yekutorwa kwezvinodhaka. Atidzokerei kuna mukoma Tatenda, vanova vanoshanda nekomiti yeChitumbisa, takanangana nekutorwa kwezvinodhaka vachisenza nevechidiki. Mukoma Tatenda, muri kuChitumbisa ikoko maidentifya vechidiki vanotora zvinodhaka, munovaita sei, munovaendesa kupi? Tiri kuChitumbisa community kwedu tikaidentifya vanotora zvinodhaka. Kune vekuti vamwe vacho vanenge beyond controlling, vanenge vakuisa hama pamba pavanogara, hama neshamwari. Vazhinji vakadaro tunoita maformal reports kupolisi because vamwe vacho vanenge violent, but vamwe vacho vanenge vachiri kunzwisisa toenda marehabilitation centers tichivabatsirawo, vamwe vacho tichivajoinisa mumagroups muorganizations akasiyana siyana anovabatsira kuti vave equipped mabasa emaoko. For example, tine magroups ari kuita zvehuku kuChitumbisa, vanenge vachibatsirana vanoita group ravo vobatana votora huku dzavo dzechikwereti vachiita huku dzavo mabroiler. Kune vamwe vari kuita maarts and craft, vanotora recyclable material vogadzira maarts and craft, vanogadzira zvidhori zvewaya zvinozoona zvichitengeserwa matourist anouya kunze kwenyika. Mukaenda paChitumbisa arts center pana vakomana vanoita basa iroro, vanobatsirana navakomana vanoita kwanisa kutora vanoshandisa zvinodhaka, vari equipped, vanogona kuita mabasa emaoko emaarts and craft. Tinovaendesa paChitumbisa arts center pepa. Tine mabasa akawanda atinobata tiri kuChitumbisa, especially mayouth, but challenge atinosangana nayo nemayouth ndeyekuti kazhinji ukavatora makada kuvabatsira, vazhinji vacho because community mavanenge vari vanenge vachiri kuona vamwe vavo vachiita mabasa aya, so vazhinji vacho vanolapsa, vanopedzera vakudzokera back kumatendency avo akudhara. Saka ndopatozichiti sezvanoita vanasekuru zvinzi vana vedu vamazuva ano varasa cultural value yavo. Dai zvaikwanisa kuti tikwanise kudzoredza macultural values edu, tibate maorganizations akaita semaorganizations eshamwari yangu aya, kuti tikwanise kungaridza tiumbiridze youth yedu kuti vave maleaders amangwana, vazonge vachitungamirawo nyika ino mugore ramangwana, makore anoteera, kuti Zimbabwe yedu ikwanise kubudirira, because drug scourge yakuvadza vana, kuite vana vakomana vese, vana vakomana nevana vasikana musociety, especially makaenda mumahigh density areas wedu atitaura unoona Chitumbisa, Haifiridzi, Mabvuku, Mufakosi. Wakapinda mulocation unoyasoona kuti youth yaparara. Mukoma Tatenda, muchishanda kudaro nevechidiki kuti muvabvise mukutora zvinodhaka, ndofunga mune pamunosvika kutaridzwa kuti ayo ndo mabhesi anotengeswa zvinodhaka, danho ramunotora nderipi ipapo? Kazhinji zvatinoita isusu semaorganizations hatina simba rekusunga munhu, but zvatinoita tinowanza kunota mapositions iwayo, and then we report kuma-law authorities vanoyo mapurisa eZimbabwe Republic Police. But chinoita vakomana vazhinji mashandiro avakuita, vamwe vacho vanonge vomira mustreet, especially kuChitumbisa nevana Mufakosi, Mabvuku, vanouya vomira mustreet. So kuti muti vanhu ava vane fixed abode, they have no fixed abode, vanhu vari kungozvifambira, vanongouya voungana at a certain place at a certain time. Mapurisa takaenda tikanoripota, mapurisa akauya vanosvika zvichokwadi mapurisa, but vanosvika pasina vanhu vakomana vatiza, kuti richizoita pinpoint hauzive kwavanogara nekwavanobva, vanhu vanongouya vachiungana, ndo manetsero azvinozoita kuti mapurisa akwanise kuita sei kuti batsirawo pana wewe. Tichitenda mashoko ari kubva kutaurwa namukoma Tatenda wekuChitumbisa, ndofunga isusu sevatori venhau tinogara tichidyidzana zvikuru nemapurisa kuburikidza nemutauriro wemapurisa munyika, Commissioner Paul Nyati. Vachitaura nesu Commissioner Paul Nyati nguva dzose vanotaura kuti kutorwa kwezvinodhaka munyika kwakonzera kuparwa kwemhosva dzakawanda, kupondana, kubata zvibharo, kuba zvinhu mudzimba, ivo vana vachingotora zvinhu mudzimba. Saka vari kutaura ivo Commissioner Nyati kuti kuparwa kwemhosva kuri kukwira nekuda kwekutorwa kwezvinodhaka kubva kune vechidiki kune vakuru ivavo. Saka mapurisa vari kunyanya kushanda zvakasimba. Hatidzokerei kuna mukoma Alan, vanova zvakare vanodyidzana
nevanotora zvinodhaka vachiedza kuvagadzirudza kuti vadzoke panzvimbo dzavo. Mukomana, vabereki vari kudzimba uku, mwana akuratidza kuti akanganisika nekutora kwezvinodhaka, auya nekwamuri, kune misha yakawanda inogadzirisa kuti vechidiki vadzokere munzira dzavo kuti vasiye zvinodhaka. Misha mizhinji yacho tinoziva kuti inobhadharisa. Munopabata sei ipapo? Ipapo rubatsiro ratinokwanisa kuita vabereki nderekuti isu seZimbabwe Civil Liberties and Drug Network seorganization tine ukama watinayo nehurumende kuma-rehabs akaiswa pahurumende. Saka tinotaura kuti kana kune vabereki zvekuti pamwe kune ma-rehab ariko ma-private anenge achidhura zvekuti avakwanise kunge vachikwanisa kuafota kumabhadhara. Isusu sekushandidzana kwatinoita nehurumende tinovabatsira kuvapa ma-referrals kuti vakwanise kuendawo kuma-rehab. Aya ma-rehab atikutaura ndo akaita for example kune imwe iri kubhindura inonzi iri kuChipadze Rehabilitation Center and Detox, uyezve kune imwe ichangobva kuvhurwawo nehurumende Wilkins iripo ichangotanga kushanda manje. Then kweto Angel of Hope ndo yamwe ma-rehabilitation centers atinoshandidzana nawo kuti pange pane balance kuti vabereki vakwanise kunge vachiwana rubatsiro, nekuti dambudziko iri remadrugs iri it's more like a public health issue iko zvino, nekuti vanotora zvinodhaka vari kutoda in most of need of treatment. Saka ndokunge kubatsira kwatinovaitawo izvozvo. Aiwa, tinotenda zvikuru mukoma Alan. Vabatsirwa vechidiki vai vadzoka muruzhinji vaita zvakanaka. Munozvatorowo zvekare here kuti muvasusukidze kuvamba upenyu hwakanaka since vanenge vaopena a new page? Pane kubatsira kwamunovaita? Kubatsirika kuripo sezvanambotaura pekutanga kuti in every community irimo muno muHarare munomu, handiti tine ma-support groups atinawo atikaestablisha ikoko, so that kuti kana vadzoka mucommunity, handiti kune yatotaura yetoti community reintegration, kuti vange vachitambirwawo zvakanaka mucommunity, nekuti kazhinji kacho uyu anotora zvinodhaka akaenda kurehab akadzoka kana mucommunity pane yandambotaura yekuti stigma discrimination, nekuti kune munongedzo uripo kuti uyu anenge akamborwara nenjere saka akunetsa, pamwe akaenda kurehab, pamwe aita dambudziko rekuti paitora madrugs, pamwe unge achitora zvinhu mumba vachitengesa kuti akebhe ma-cravings aya. Saka pavanodzoka mucommunity handiti tinovapinza muma-support groups atagara tinawo kuti vakutangisawo kudzidziswawo ma-educational skills, and takuta tichivabatsirawo kuti kana pane any other ma-initiatives aripo ekuti vanokwanisa kuendawo vachinosikawo ma-technical skills kuti tifaite donzvo re-relapse, kuti kana adzoka asadzokere futi mumashure ekutora zvinodhaka. Mukoma Alan, nekuwanda kuri kuita vechidiki varitora zvinodhaka, nekuwanda kuri kuita vechikuru varitora zvinodhaka, sesangana musi kuzopedzisira here makundikana kunge muchibatsira kusvika pamunenge muchitarisira? Sezvamataura kuti iri dambudziko remadrugs riri diverse, rakakurisa, asi rubatsiro rwatikwanisa kuona kuti we need more of rehabilitation centers whereby they can try as much as they can do to treat those people, so that there will be preventive measures. Nekuti you can find it kuti padzimba 5 pamwe pane vanhu 4 kutora zvinodhaka, and saka nekuwanda kwata ma-communities namba yedu yekutora zvinodhaka inoramba ichingo increase. Saka the more we have ma-treatment institutions, more rehab,
they can also assist to curb the spread yekuchera zvinodhaka. And uyezve we also advocate for more friendly policies also anokwanisa kuconsider vanhu vanotorawo zvinodhaka. Muripo pakubatsira ipapo mukoma Alan, mune mukana here wokunge muchisungisa vamaona vachitora zvinodhaka kana kuti munovatora motanga kuvarehabilitate? Ndichipindura mubvunzo iwo ndichatanga ndichitaura kuti isusu seZimbabwe Civil Liberties and Drug Network we drafted what we call Zimbabwe Drug Master Plan. Uyezve iyi yakazoumburudzwa negovernment yava kuti a multi-sectoral drug master plan ya 2024 to 2030 ine mapillars ekuti tobatsirana sei pakuchera zvinodhaka. And uyezve mumapillars pane yatikuti supply reduction, demand reduction, harm reduction, wekuti every donzo ririmo munyika munomu rine pekutora kana kuri kunzi kuri kusunga kana vanotora zvinodhaka vanobatsirwa neve law enforcement vanoona nezve supply reduction nedemand reduction. Isu seorganization we are there to support donzwe pillar rinonzi harm reduction. Harm reduction tikutaura kuti ndo donzwe rekuti tiri kuzama kuredusa ma-negative consequences anosanganidzana nevanotora zvinodhaka uyezve nguve vachizvibaya. Aiwa, tinotenda mukoma Alan vachitipa mashoko avo akakosha zvikuru. Vadiwa vatariri nevateereri, muri kuzvinzwira mashoko ari kubva kunyanzvi dziri pano. Patinenge tichiteerera isusu vatori venhau tiri kusangana nazvo kuti vechidiki vari kutora zvinodhaka, vamwe vari kugumisira vaponda vabereki chaivo, kurova nekuita zvimwe zvinhu zvisingatarisirwe pakurarama kwevanhu. Tinodzokera zvakare kuna Sekuru Kanengo vanova ivo nyanzvi munyaya dzekurapa pachivanhu. Sekuru Kanengo, ndazwa muchiti imimi muri kutobatsira vechidiki nevamwe vakuru vari mumatambudziko ekutora zvinodhaka. Munodyidzana zvakadii imimi Sekuru Kanengo mukurapa kwenyu kwechivanhu nekurapa kuti zvino kuzvipatara nemaclinics? Munodyidzana zvakadii? Ukama hwedu huripo. Pane imwe security iripo yandidaidza ndedzekutsanangura. Isusu na Dr. wechirungu nesu ana chirembo chevanhu takangofanana. Kufana kwatakangoitira ndiko kudai. Kune zvimwe zvinhu madoctors echirungu zvavasingakwanisi vanotokudza kuti izvi zvisizviende kuchivanhu vachiuya tichivabatsira. Isusuwo tisingakwanisi kuti kana munhu akatyoka ruoko hatina mushonga wekubatanidza munhu bhonzo kuti tibatane kuti aiwa ngazviende kuchipatara asi zvinhu. Saka ukama hwedu isusu huripo hwakasimba nemadoctors tiri vanhu vamwe chete, chakasiyana mafambiro ndozviripo. Tichida kunosvika pakupetera chirongwa chedu chemusoro wenyaya wedu watiri kukurukura takanangana nekutorwa kwezvinodhaka. Mukoma Tatenda, mashoko yenyu ndeyekuti kudii tichinopetera chirongwa chedu? Mashoko angu ekupedzisira akudzana nemayouth nenhau yetorwa kwezvinodhaka ndeyekuti tinoda a multi-sectoral approach. Mukutaura naAlan nezvinotaura naSekuru kuti takabatana nedzimorganizations akawanda tikwanise kurwisa scourge nekuti it's destroying the country. It's a chain zvanotaura naAlan zvotangira kubva kusupplier kusvika kuuser and then tozosvika futi kurehabilitation, and rehabilitation inenge tauramba yakasustainwa kuti asisazoita lapse. Saka it's a multi-sectoral, inoda a multi-sectoral approach kuti tikwanise kudismantle the whole chain kuti tikwanise kuachieve zvatiri kuda a drug free Zimbabwe, because it has killed nyika yedu and nguva yareba takatarisa. Saka tanchikumbirawo kumasectors ose, private sector nekuhurumende, tepamwe chete tibatane
sezvanotaura Alan kuti pane initiatives atoripo kudhara, but it needs to be broadened because chirwere ichi chiri kukura on a daily basis. Takafamba musaina munzvimbo dzakasiyana tokuona kuti manumbers ari kuincrease on a daily basis. Vana vedu vanoda kubatsirwa, nyika inoda kubatsirwa kuti ikwanise kuita sei kubudirira. Ndatenda. Tichitora mashoko ekupetera kubva kuna mukoma Tatenda, regai tiende kuna Sekuru Kanengo, nyanzvi yedu yezvekurapa muchivanhu. Sekuru Kanengo, mashoko enyu ekupedzisa tichipetera chirongwa chedu chenyaya yakakosha kudai. Ndinotenda vamapupu. Aiwa, zvakanaka. Nhau yekupetera chirongwa ndeyekuti vabereki ngatite ukama hwedu nevana vedu. Vana baba ngatite ukama nevana vedu vakomana, ana mai ngatite ukama nevana vedu vasikana. Uyezve toona kuti vana vedu vanhu vari kutamba navo ndavanani. Tikwanise kuti chirwere ichi chakufanana nehondo yatikapiwa nevarungu nenyaya yekutedzera mafoni zvataura nemukoma Alan zvekuti masocial medias ndio mamwe kutikanganisa kuti dzedu. Mwanongoudza tine ari kwanise kuimba ndisina kurova dombo, mwata ari kwanise kuimba ndisina kuputa mbanje, mwata ari kwanise kuimba ndisina kutyika borongo. Saka zvinhu izvozvo ndo zvatikanganisa mukati meino nyika inoi. Saka tachikumbirisa kuti vana tingatigadzirisei kuvana vari kukura tovadzisa kuti izvi zvakaipira zvakati zvakanakira zvakati. Ndofunga nyika yedu inogona kuvakira zvakanaka. Ndo mashoko angu. Tinotenda zvikuru Sekuru Kanengo vachitipa mashoko avo ekupedzisira muchirongwa chedu. Regai tiende kuna mukoma Alan. Mukoma Alan, muchizopedzisira ini mashoko enyu ekupetera, chimbondipaiwo mhando yezvinodhaka zvauri kuona zvikunyanya kutorwa muno munovambazisa mashoko enyu ekupedzisira. Mhando yezvotorwa zvinodhaka tiri muno muZimbabwe ndo yambotaura naSekuru Kanengo vachitaura kuti kune yati kuti crystal meth ndo inova mutoriro. Sekuru vambotaurawo zita remadodonero kuti yacho vari kuti guka makafela. Uyezve tine mishonga yechikosoro anana Broncle, anana Benylin, ana Astrapain. Aya imhando dzakasiyana siyana dzekutorwa kwemishonga iri kumwiwa nevakomana nevasikana. Toitawo iyezve marijuana iyo yatikutiwo mbanje ndo imwe iri kutorwa futi nevazvinodhaka. Ende uyezve madrugs ari kupinda akasiyana siyana, ende uyezve ari kutorwa akasiyana siyana. Kune vamwe vari kutozvibaya vakutotoro anana heroin, ndo yamwe madrugs ari kutorwa. Asi ndiri papo mashoko angu ndichipamhidzira ataurwa namukoma Tatenda naSekuru ndeyekuti kana tine hama dzedu dzatiri kuona kuti dziri kutora zvinodhaka, vangave vechidiki, vakomana kana vakuru, vanhu ava let's not neglect them but let's include them as part of the community. Nekuti as long as vanhu ava tikavasiya pamhene hatikwanise kukunda donzvo iri rekutora zvinodhaka. Ende uyezve let's encourage those people kuva kutora zvinodhaka kuti vakwanise kusika treatment. Nekuti tiri kusangana nematambudziko ekuti kune vamwe vakutora zvinodhaka asi havachakwanise kuenda kune nzvimbo dzekuti vawane rubatsiro pamusana pekuti vanoti vakasvika ikoko pamwe vari kusangana netambudziko yediscrimination nestigma yekuti pamwe vari kunonongwa kurapwa kozeni kwachinzi ano ava ndiyo kutora zvinodhaka. Asi those people they also need to be part of the community because us as communities that population iyoyo iri important. Why? Nekuti it's not only about my drugs. Tine rimwe donzo futi rinofambidzana nekutora zvinodhaka re-HIV. Nekuti mukatarisa kuti kunotorwa zvinodhaka kune kutapirana kwezvirwere zvepabonde. For instance, kune vamwe vari kushandisa yati kuti Bluetooth. Bluetooth ndeyekuti
mukoma pamuri apa handiti mazvibaya injection rezvinodhaka handiti mazvibaya injection inodhaka handiti tichatora tsono handiti to withdraw blood renyu ime handiti inini pandiri panapa ndakuzvibaya ropa renyu reya ndakutodhakwa ndakupa mukoma tetenda ndakupawo sekuru handiti saka muri kuona kuti ipapa apa handiti hatitoziva nemastatus edu panapa saka pane nzira dzakawanda dzekuti tikutapurirana zvirwere anana hepatitis handiti neamwe ma-STIs. So we are saying kuti let's work together as a community, and also let's try to push for my advocates policies and also include those people kuti vakwanise kuonawo mabasic rights sesuwo patiri. Ndo mashoko angu akupedzera. Tinotenda zvikuru tichipiwa mashoko edu ekupetera chirongwa kunobva kuna mukoma Alan. Tinoti isusu kune vadiwa vatariri vedu nevatereri chirongwa chedu taakuchigumisira pano. Tinoramba tichingovakurudzira kuti aiwa rambai muchititevera seKwaedza podcast. Tine tichikuunzirai misoro yenhau dzakasiyana siyana dzinobata misoro yakasiyana siyana. Tinotenda zvikuru.